Kwazivai hama dzadiwa, inguva iya zvakare yauya vanatete vemhuri yeZimbabwe, vanatete vanouya pano paBeing African Conversations. Patinenge tichitaura nenyaya dzinonakidza dzichidzidzisa. Ndauya pano ndiri Coach Busi, together neni ndina vanatete vamakuziya pane nguva ino, asi ngavangomuchingamidzai zvirizvo zvatinoita panetsika nemagariro edu. Kwazivai vanatete, makadii? Chingamidzaiwo mhuri yeZimbabwe kuti vazive kuti madzoka. Kazwai mhuri yeZimbabwe, mufaro wangu kuva nemi pazuva ranhasi. Tiripo pakuonesana nokudzidzisana mukugara nemararamiro atiri kuita. Mazviita enyu. Kazwai mose mhuri yeZimbabwe. Aiwa, tiri kufara zvikuru kuti tadzokazve panguva ino yatinenge tichikurukura, tichidzidzisana, tichidzorana, tesewo tichionawo kuti munoitawo mafungiro api pachino pachirongwa. Mazviita. Maita enyu vanatete, kufara zveshuwa kuti tinge tiri pano tese. Nhasi tine kamwe kanyaya, asi karikutanga nekarumbo, karikutanga tichitonakidzwa mukudzidza kwatinenge tichiita. Iyi inyaya inenge diki asi inogona kuita hombe zvakare. Aka karumbo kanonakidza, ndo katichapakura nhasi. Teererai munzwe. Vazhinji vanenge vasati vakaona, teererai munzwe. Patichazotaura mozoziva kuti tiri kutaura nezvei. Ndewako, iwewe mubhedha, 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 iwewe mubhedha. Clear your bed, fitted sheet on, top sheet on, fix them corners, hospital corners, duvet on top, make that bed, spread your bed, day after day, clear your bed, day after day, fitted sheet on, day after day, top sheet on, day after day, duvet on top. Waridza mubhedha, waridza mubhedha, waridza mubhedha, waridza. Waridza mubhedha, waridza mubhedha, waridza.
mazvinzwa ndamutaura kuti inonakidza nditi vamwe pamwe munozotomboteerera zvakawanda mama kutonakidzwa nokuti waridza mubhedha upenyu hunotapira uyu. Asi mukutapira ipomo mune zvatadzidza. Ngatiende kunana tete tione kuti ngei tadaidzira kuti ngatinge tichitaura nenyaya yekuwaridza mubhedha. Ndo nyaya iri muraundi nhasi. Vana tete, kuwaridza mubhedha kune basa here? Zviri important here? Tete Julie. Kuwaridza mubhedha kwakanaka, maonero angu. Kuchinakira kuti uri kutanga zuva zvakanaka, uye uri kutanga zuva riine order. Nokuti once you win in the morning, you win the whole day. Saka izvozvo paunenge uri kuwaridza, uri kutoorder zuva rako kuti richafamba sei. Saka kuona kwangu, aiwa zvakanaka, nokuti zvinobva zvatanga neorder usati watobuda nomubedroom macho. Hey, hanzi win in the morning, win all day. Ukachigona pakutanga kwezuva, zuva rako ratorongeka. Tete Julie, matoya hot tichiri kutanga kudai. Managets acho atotanga kunaya. Ngatiende kuna Tete Liz. Tete Liz, imimiwo muri kuti chi? Muri kuzviona sei? Muri kuona zviri important here? Kana kuti kungoda kunetsa vana kwatoda kuita uku? Donzo redu reBeing African rimwacho ndereti train up a child. Izvi munogona kuzviona pawebsite pedu. Saka kutrain up a child zvinoincluda mahouse chores, zvinoincluda kubata mumba. Saka kuwaridza mubhedha rimwe basa ratinoita mudzimba medu rinounza kuti vana vagare vane order kusvikira zuva ravo rirongeke zvakanaka. Saka kuwaridza mubhedha honguka kwakosha kuita kuti mumba mutaridzike zvakanaka, muve mune order, vana vazive pane zvinhu zvavo, vakwanise kuzvirongedzera zvakanaka. Masvita. Papinda yechitu nyaya yekuti hanzi order. Order iri important. Ngatifambe nayo nyaya iyi. Iyi ichanakidza nekuti tichanzwa zvakawanda nekuti mubhedha une basa here. Asi Tete Julie, tiri kutsura vana here kuti vawaridze mubhedha? Izvozvizvi vanhu vari kuti nyaya iri kudaidzirwa mumastriti nemudzimba umo kwese kwese tiri busy. Mukubatikana uku tichiri kutsura here vana kuti mubhedha ngaigadzirwe? Pano tabva kutaura kuti izvo zvine basa, ndizvozvo handiti? Zvazvine basa kudaro tichiri kuita here? Tete Liz, mataura nenyaya yetrain up a child. Chititaurirai tinzwe. Tiri kuona here nguva yekudzidzisa vana kuti vaugadzire mubhedha iwowo? Maona mai pavhidhiyo vanga vachiita zvekutambirira nemwana wavo vachitonakidzwa. Titaurirei tinzwe, Tete Julie. Hongu, kuona kwangu ndikuona zviine basa, nokuti kudzidzisa vana masurvival skills. Vana vedu vakakura vachigona kuita zvimwe zvinhu zvatinofunga kuti hazvina basa, zvinovabatsira pamberi apo muupenyu hwavo, nokuti hatisi kuzorarama navo nokusingaperi. Mwana wogonawo kuzviwaridzira mubhedha wake kana kubikawo zai rake nekapu yake yetii, at least ane mabasics ekuti anogona kurarama nyangwe dai inini samai ndisizipo. Wow. Mapinda masurvival skills manje. Ndichibva pane iyoyo yemasurvival skills. Masurvival skills dzimwe nguva anenge achitotaura kuti izvo kusurvivor outside comfort yemba mako handiti. Apa ndinenge ndine wangu mwana anoziva kuti izvo mumba medu ndinomuka nguva yandinoda. Kuwaridza mubhedha is optional. Ndikawaridza ndikaregera hazvina basa. Pasurvival skill apa Tete Liz, ndiri kuona kunge mwana akazoenda kwavatete panenge pachinidwawo survival skill ipapo. Pindaiwo mutitauriro kuti izvo zvinobatsirei kuti mwana ange achiziva zvinhu
asati abudawo mumba mamai ake fanika mangu. Zvakakosha pakuti mwana yeye anonokwana kwaari kuenda, because anogona kuenda kumba kwatete kune order yekuti hapana zvinhu zvinoiswa pamubhedha. Mubhedha ufanira kuwaridzwa, hembe hadzisi munhu dzinoswera dzakarara pamubhedha, saka dzinofanirwa kubviswa pamubhedha ipapo. Saka akaenda kumba kwatete vane that kind of order tambotaura iyaya, mwana anozoona senge ari kushushwa muimba yaari kugarai. Gamba aiwa mwana ari kutoleka masurviving skills ataurwa natete Julie. Saka izvozvozvo mwana zvinogonesa kuti vakwane kwese kwavanozorerwa, kwese kwavanozvishanyira. Nokuti medu muBeing African tinokurudzira kuti mwana haasiwe munhu wani. Mwana anokura munharaunda, mwana anokudzwa nehama dzakasiyana siyana. Saka zvakakosha izvozvozvo. Besides kuenda kwavatete nekumwe kune dzimwe hama, tete Julie, kokuenda kuchikoro chaiko? Mauya nenhaurwa yakanaka. Mazuva ano vana vedu vakapedza mahigh school vari kuenda kumayunivhesiti, ende vazhinji vacho havasi kuitira muno muZimbabwe vachibva kumba, vari kuenda out of the country. Vasvika ikoko unoona kuti mwana anototambura kuti ndotangira papi, ndoita sei, ndozvibatsira sei kuti ndirarame zvakanaka. Zvinobva zvamuremera. Hanzi mumwe akatofona kumba kuti nhai mama zai rinobikwa sei. Saka hazvidi kusvika ipapo. Whereas uyu anenge akadzidziswa uyu, unozoona mumwe akutobata foni, mama ndaifunga kuti muri kundinetsa nezvamaiti ndiite mubedroom mangu, nezvamaiti ndiite mukicheni, asi zvino zvakundibatsira. Saka zvinobatsira whether waenda kuhama, waenda kushamwari, wazoenda wega kuchikoro kwako. Ende futi vana vedu vakuda kukurumidza kubuda mudzimba dzedu, havachati zvokugara nesu. Akangowana kamari, akangowana kabasa, I'm moving out, I'm moving out. Womuva out yasingagone kana kuwaridza mubhedha. Hanzi mubhedha hembe haisi munhu inoswera yakarara pamubhedha. Saka zvinoda kugadziriswa. Mazondirakidza maitete Julie, asi mataura mapointi ipapa maita henyu ndanyatsozvibata. Ngatimbodzokera kumashure. Uchitanga kwacho pamwe pana mai vano vari kutizvo indandisati ndatanga kudzidzisa kuwaridza mubhedha. Kumbotanga zera ripi naitete Lizzy? Mubvunzo wakanaka fani uyu. Kuwaridza mubhedha hakuna zera like any other chores. I think semubereki unenge uchionawo kuti mwana wangu maturity yake iri papi, kunziso kake ari zera ripi. Saka if you look at the video, mwana yeye ari 7, 8, 9 years, somewhere there. Saka munotanga muchita zvekutamba, muchita mese, muchita zvekutamba, make it fun, so that iye mwana yeye anofarira kuwaridza mubhedha wacho. Saka tikati age yakati, dzimwe dzenguva tinenge takutononokera mwana, dzimwe dzenguva tinenge takutokurumidzira mwana. But sevabereki, I believe kuti munonzwisisa the level of maturity yemwana wenyu. Asi chatinokurudzira ndechekuti musazononokesa kuvadzidzisa, nokuti kana mbambaira yakomba haiswatanuke inobaduka mazvita. Pamidzai matikana mbambaira haiswatanudzwe inobaduka. Saka munhu anofanira kudzidziswa achiri mudiki achagona kuswatanuka. Ndazvinzwa. Avo vanenge vane rombo rakanaka, vachine vana vachiri kugona kudzidziswa vari vadoko, zvakanaka. Nhai tete Julie, kana ininiwo ndakuuya pano, wangu atokumatini uko, ndakazvimisa inini. Ndini mai vacho ndiri kutoreurira ndega kutizvo ndakakanganwa, pakandipfuura ipapo, handina kudzidzisa in time. Pachiri kugadzirisika here? Ndingatanga kudzidzisa izvozvi, ndingatanga sei? Hongu anodzidzisika. Kunonoka handi kuregera. Zviri nani kuzononoka kutanga, asi mozotanga. Nokuti slow progress is still progress. Saka ngatitangei ipapo, imimi muchiita wenyu mubhedha, iye achiitawo wake. Pamwe mwana anogona kutobva atongozvifarira ipapo,
kuti but mama ndairegereri kuita mazuva ese. Mumwe anogona kumboitawo karesistance ekuti zvaita sei mauda kundidzidzisa nhasi, but zvakungoda patience somubereki kuti regai ndibatsirane nemwana wangu tingoonesana kuti zvakanaka zvakangonaka. Nokuti ukasiya kutanga kuwaridza mubhedha wako, it means watomeka a statement yekuti zvekurara zvapera and set for the day to day. So I'm going to start my day because zvekurara ndo pazvaperera, ndakutonogeza breakfast yangu, lunch box, to school or to work. Hey, ndamutaurira fambidzanai nana tete, zvenyu zvinodaira, zvenyu zvinoita, nekuti mapa advice iri very good ipapo. Tete Liz, mune chekuita add on here apa, chii chimwe chingarerutsa kuti mai vakanonoka, baba vakanonoka, kuti zvigone kubatana zvakanaka. Mune imwe advice yamunogona kututsira here apa? Ndine kafeeling kekuti pamwe variko vakadaro, pamwe handizi ndega. Ichokwadi ichocho, tinogona tiriko vakadaro, and we mustn't really condemn ourselves. But zvataura tete Julie zvokuti it's not too late. I think the first stage kana vana vama-teens like that, kungoengager in them. Mwanangu, there are certain things, certain life skills that you need to learn. Zvadisina kunge ndakakudzidzisa, but zvakakoshera mukudai, uchaenda kuuni, uchanogara wega. These are the things that you need to know. Saka monyatsotaurirana zvakanaka nevana vacho, modzidzisana from there. I'm sure vanodzidza. Wow. Chimwe chingabatsira kuti vakurumidze kudzidza kunge vachiona inini wangu wakagadzirwa handiti. Nekuti pamwe ndikangotaura inini mai vacho mangu mubedroom musiri kupindika, panogona kuitika dambudziko. Maita henyu, asi ndanyatsopabata ipapo, mauya nepakanaka. Ndine imwe mubvunzo wekuti mubhedha usina kugadzirwa, ane dambudziko ndiani apa? Ndini here? Mwana here? Ndiani ane dambudziko if the bed is not done? Whose problem is it? Tete Julie. Tingati dambudziko pamwe riri paneni ndiri kuona muridzi womubhedha pamwe haatooni sokunge dambudziko, nokuti akabva kwaabva anoswesa hembe dzake pacheya wotopinda worara. Kuseni anodzosera pamubhedha wonhuka zvaroda kupfeka wotopfeka wobuda woenda. Saka rinogona kunge risiri dambudziko kune muridzi womubhedha, asi riri dambudziko kuneni semubereki, kuti zvinhu zvikaramba zvakadai izvi zvakutoreva kuti zvakutoenderera. Ende zvatiri kutaura nyaya yemubhedha hatiri kutaura vanasikana chete kana vanakomana, tiri kureva vese. Mukomana ngaawaridze, musikana ngaawaridze, kuti zvese zvingoita nitsi. Kana vozosangana vairi vakakura vachiwaridza mubhedha wavo, aiwa handifungi kuti zvingazonetsa. Ndakuiona kwaya kuenda nyaya iyi yakukwira makata mbichana, hanzikana vakutowanana. Isi chikutaura zvemubhedha pano, vana tete vanojambira zvinhu, munondinakidza. Hanzikana vazowanana, so ngatimbotaura nyaya yekuwaridza mubhedha. Tete Liz, munotiwo, do you agree kuti izvo dambudziko remubhedha ndere maybe inini ndiri kuona, pamwe muridzi wazvo haanei nazvo? Hapana here dambudziko mwana raanenge anaro, maybe unknowingly? Munotiwo nazvo this question yekuti whose problem is it when the bed is not done? Kana mubhedha usina kuwaridzwa, problem yani? Dzimwe dzenguva ndisati naenderera mberi, I would like to agree na Tete Julie kuti sometimes inini ndiri kuona ndine problem yekuti paita problem iye muridzi wacho asingapaone. But dzimwe dzenguvawo futi problem yedu tese, inini mubereki nemwana. Inini mubereki mwana ndakamudzidzisa here kuwaridza mubhedha uyu? Because children learn from what we have done. Children learn from what we do. Saka mwana uyu, especially kana vari vadiki, ndakavadzidzisa here kuwaridza mubhedha uyu? Saka kana mwana akadzidziswa asiri kuwaridzawo, ndiye mwana wacho aitawo futi dambudziko.
inini kana ndakamudzidzisawo akateererawo akawaridzawo all good. Kune mumwe ari kutobvunza sokuti inini wangu ndiri kudzidzisa zviri kunetsa kumba uko haasi tomboda kana ndikuwaridza mubhedha wacho, but inini as a parent am making an effort ndodini. Kune munhu ari kubvunza mubvunzo iwoyo. We don't give up. Tinoramba tichingodzidzisana, tichiridza iyo vhidhiyo yedu kayataisai paBeing African, tichitamba tichidzidzisana, even with the teenagers vacho atiri kutaura ivavo, tichiwaridza mubhedha wedu tinotoona improvement. I like it. Hanzi pane pandanzwa pasodzi aikaka. Vatoshamiswa pai kuti ndofuka avo vanga vakadzidzisa. Pavakadzidzisa vakuzocheka manje. Nekuti handiti ukadzidzisa chinhu unozodzokera kunotarisa kuti zvawakadzidzisa zviri kuitika here. Nekuti even kuchikoro, tikaenda kuchikoro tinomboenda kumaleseni tichingotaurirwa nguva pane pachazoya test handiti. Patest apa ndo pandiri kuona mai vepavhidhiyo vari kutarisa kuti aikaka kashamisirwo kacho ndeyoti zvandakadzidzisa zviya. Aya amaninji aya chii chandatarisana nacho ichi. So I agree neMitezelezi, I agree neMisterek. Madhuve anga ari pavhidhiyo aya. Saka kutaura here kuti kuwaridza mubhedha kwatiri kutaura kuri kuda vane mashiti, vane fitted sheet, woita top sheet, woita cover, duve cover pamusoro, ndo vega here vatiri kutaura navo. Tete Julie. Tiri kutaura nevese. Munhu wese ane paanorara. Pangave pamubhedha, pangave kuwaridza pasi, pangave pese pawarara ipapo panoda kugadziriswa. Saka pavhidhiyo yedu iyoyo mukatarisa, pane ari kutopeta mablanketi pasi parukukwe paanga akarara. Saka zvikureva kuti hatisi kutarisa vane mubhedha chete, tiri kutarisa kuti pawarara. Ipapo paunoti apa ndo pandinozororera. Paunomuka kuseni ngapasare pakanaka, pachitaridzika zvakanaka, kuitira kuti paunodzoka manheru aiwa unosvopinda panzvimbo yakanaka. Ndizvozvo. Tete Liz, patinopedza zuva, tapedza kushanda, tapedza kunotamba, zvinokosha here kuti unge uchizonozorora zvakanaka pamubhedha wakawaridzwa? Kana kuti izvo tinongoita izvozvo kungoshifta zvinhu, wabvisa pamubhedha, waisa pasi, zvabva pasi, zvine basa here? Pane zvazvinoita here mukati memunhu kuti izvo mubhedha wakanyatsowaridzwa wandiri kunorara? Hope dzacho dzinosiyana here? Maybe, I don't know. Nditaure itinzwe. Isusu tiri kukurudzira kuti munhu ngaakoshese paanorara, because ukakoshesawo paanorara pane kamwe kasense of accomplishment kaunonzwa so paunodzoka manheru kuti zuva rapfuura, zuva raswera, ndaswera kubasa, ndaswera kupi, ndakuya kuzozorora munzvimbo yandasiya yakachena. Because nyaya yekuti hembe dziri pile yakadai pamubhedha makuseni, manheru akurara oisa pasi kudai yapailo pasi, manheru that izvozvo ka zvinogona kuzo overflowa in other areas of one's life. Mumotokari, mapepa ari pamusoro pesiti, mamwe ari pasi, mamwe ari mubhutu, you know, all those things. Saka order ikatangira matinorara, ngatikoshesei patinorara. Zvokwadini, I would like to believe kuti hope dzinotapira meni kana makachena uko. Oh wow. Pamazosvika manje patonditaurira kuti izvo ino hurukuro haigoni kuperera pano, ichanida part 2. Nekuti kwamazoenda uko ndiri kuteerera manga pakutotaura mabenefits okuti ava vanhu vatokura, vane motikari, vane mabhuti, vane madesk kubasa. Part 2 coming, hama dzangu. Iyo inofanira kutobatwa iyo. Maita henyu mabva manyiisvitsa ipapo kuti izvo hazvisi kuperera pane vana, asi ngatichipedzisa yevana zvakanaka panapa. Mwana ari kufundiswa kugadzira mubhedha. Tati ane competitive advantage.
Pana mai vandinobhiga stereki, vandakadzidza zvakawanda kubva kwavari, vanonzi mai Kupe. Mai ivavo vakanditaurira chinhu one chandakabata, ndikachitarisa ndikachipenengura, ndikaona kuti zveshuwa izvi zvinomeka sense. Vakati izvo mubhedha kana wakawaridzwa pasina chinhu pamubhedha, 80% of the room inoluka clean. Mukazvibata izvizvi, ndakazviita ndikazvitarisa ndikazviona, and I bought in kuti izvo apakapa zvinomeka sense. Saka ukangogadzira mubhedha wako, 80% of your room is clean. Kazhinji futi munoziva kuti izvo kana wakuwaridza zvinhu kubva pamubhedha, wakubvisa zvinhu pamubhedha, mubhedha wacho wagadzirwa, unotoita kamwe kasimba kekuti izvo ngazvibve zvaenda mudraw, ngazvibva zvaenda kuwash basket, hazvichangoendewo pasi. Inonzi snowball effect nevamwe, yekuti ukatanga chinhu unonge wakuramba uchingoita. Kune vanoti 21 days to establish a habit. Pamwe vana mai vakanonoka vaya, just get vana vedu kuti vazive kuti izvo we are establishing a new habit. Kana taane new habit, inozongogara ichidaro, yozouya mupart 2 pamunenge makura manje vasikana nevakomana. Hey, tichadzoka pano paBeing African tichitaura nevati kurei. Tisati taenda, ngatinzwe our final word from vana tete vedu. Tete Julie, Tete Liz, atanga, tipei mashoko ekugumisira nenyaya yekuwaridza mubhedha kuti tisazoti aikaka. Tongoramba chiti ndewako, ndewako, ndewako. Chokwadi mubhedha ndewako. Saka unoda kungochengetedzwa nokukosheswa newe muridzi wawo. Saka ndikuti sevabereki ngatirambe tiine patience, tirambe tichidzidzisa vana vedu kuwaridza mubhedha ikoko nokuita mamwe ese mahouse chores anongosimbisa vana vedu nokuva prepare for the future. Wow. Mazvita tapanzwa. Vamwe tete, pindai munharaunda tinzwe. Train up a child in the way they should go. Vana vadika vanetse kuprogram, especially tikavaita catch them young. Saka ngatikurudzirei vana vedu vechidiki, even vati kurei vacho, kuti kana tamuka towaridza mubhedha zvakakosha to start on a clean note. Toita mamwe zvimwe zvese torongedza mabhegi edu, torongedza mabhuku edu, torongedza malunch box edu, tichidaro order iyoyo. You discover that once a child is trained from an early age to behave in a certain order every morning, mwana iyeye anoramba achiita izvozvo kusvikira akura. Saka vaya vanoti vana vati kurei mbichana, don't give up. The time is never too late. Ngatidzidzisei vana vedu. Maita henyu vana tete, chandiri kuda kutaura ndechekuti izvo, ini ndoziva kuti izvo mai vangu vanoda zvinhu zviri clean. Vane smart, iri smart iyaye. Kana pavaiuya ndisati ndanyatsoita hungwaru hwandaanawo, which is a little bit more than I had before. Vanhu vaitoziva kana nana, vanoti gogo vavo vanovati nana. Kana nana vakuuya, taitanga kugadzira mumba kuya. And mwana aitozviziva. At some point, I had to say kuti izvo, hatifani kugadzira mumba just for nana. Isusu tinofanira kunge tichiziva kuti patinogara pakachena, starting nemubhedha. This is why I like this conversation. Ukawina zveshuwa kwatatangira kuya, ukawina makuseni. Vamwe vanouti morning routine. Get your morning routine right. Zuva rako rinongoita zviri nane. Even zvikati bhende, zvinenge zviri nane, because watanga on a winning note. And on that point, takuvhara ino session tichiti
zvatinoita zvakanaka tinotenda, mashuma tinobonga, manga muri nesu muchitandadza nesu, vana tete Julie, tete Liz nacoach Usi tiri pano paBeing African Conversations. Ngatizouyawo kudzimba dzenyu tichiona mubhedha yakawaridzwa. Amen.